Ndinokumbirawo ungonyora mu comment section kuti makorokoto to Mama V and Comic Elder avo vaita zvinodadisa. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, yandinodzoka nama-updates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, ndinokutendai nesupport yamunotipa. Ladies and gentlemen, hard work pays, uye zvakanaka zvinoshandirwa. Comedian Admire Mushambi uyo anozivikanwa nezita rekuti Mama V spoiled himself with a brand new Mercedes-Benz in less than 6 months abva kuzvitengera Range Rover Discovery SUV. Izvi zvangoratidza zvega kuti content creation iri kubhadhara, nekuti taonawo Comic Elder achizvitengera a brand new Honda Grace. Ndipo paunoona kuti kana Mwari vada kuropafadza vanongoropafadza, nekuti Comic Elder anga achangobva mukublesswa Toyota Aqua young brother yaWicknell Chivayo last month. Ladies and gentlemen, kana usingarwadziwe ingonyora kuti congratulations kuvarume 2 ava. Pari zvino ndikukusiyai muchiona video raMama V vachipemberera Mercedes-Benz yavo. I don't know. I want to prove a point every time. Oh, yes. Yeah, guys, you guys.